Right, Mustreets is social media. Man, no surrender now. Dinya zrufamba se. And na ye shamari yangu aripana apa. Wando dati tinge treat no bokuru kura. Wadi zogo shamari. Zrufu magadiyo koma. Eh, zrufu didi. Ah, zrufamba zrufida. Andi di. Ah, vanga na uguzoti. Sita no bundani. Sisi rangu reku impisa ndi no zwecho vibes kana kutiwa ni mambo. Reku zaro naro ndi no zitinashi. Tinashe, weto yeah. Vibes, andidi? Yeah. Hey, wakatanga rini kuita zomangoma, uye wakapinda rini kuroti? Wakatanga kuita zomangoma ndio grade 3. Yeah. Hey, mandapina mroti ndio grade 5. Alright. Yeah. Saka apa wanengu waikareba se ujigara mroti? Ah, nja ane time about 9 years. 9 years ujigara mroti? Yeah. Kune mangada ubatsira, nde zvipu zvaungada ubatsirwa nazvo? Tikada kusumudzirwa kuti dzokera studio sezvo ndandambo endo kustudio manda rekodha saka pavakaita shoti saka pachatongo chichemo chokuti ndaenda sumudzirwawo kana nevakuru vatinotasana nawo vakatasana kwashon java nevamwewo oda kuti vakubatsirewo kuti uite zvemangoma oraiti pashon java bhozi kazhinji kacho tinokuza kwashon java ndiyemunhu wandinenge ndatarisira mberi kwangu watinogara zvichitaura nezvake misi nenguva. Alright, alright. Handinovimba ari kuzviona pashon java wachona ndite uye ndinovimba kuti asembinga achakubatsira. Eh, so ungadawo here kumbotirowa raka free ride kako timbonzwa kuti unorova mangoma here zvishu. Eh, ndinokwanisa kuroverai. Tofanalize vada kunesaiza nekuti levhere kumberi ndiri kuraiza. Tofanalize saiza nekuti levhere kumberi ndiri kuraiza. Chekutanga ndinoda kubhiga president, chechitiri ndinoda kubhiga manese, chechitiri ndinoda kubhiga magati, uyu mupenda akubatwa nekanzu. Tofanalize vada kunesaiza nekuti levhere kumberi ndiri kuraiza. Biga mkoma pashoni. Ende kuti chabudira kwapashoni ndikasasimudzira kwapashoni naangwe patani ngoma ndichibata ngoma ndichikaka ngoma dzangu ndedza kurona dikeredza mbrona mamaredza kuru kwete fasi ndini moto ndakabagidza auti achitungwiza ndati musa chepi tofanalize kwada kunisaiza nekuti levhu yo. Alright, aiwa makaipa mudata. So amukumba nekupi kumba kwedu kwandakabva kuchitungwiza opa chitungwiza. Alright, so kumba ndiani ari ikweyo? Kumba kuna mai nehanzvadzi nevamwe variko. Alright, so kune vese vada kubatsira mukoma nauyu namba ndodzipa screen tibate ipapo isi tinobva takukonektai. Une foni manje? Afoni handina. Alright, tinobva takukonektai naye mukomana uyu. Ehe, from angosei nesaini TV crew kona uchichi salute much love.